Yeah, Rasta titaurire munoitwa ni Don't face Farai Rasta. Kuri sei? Bozvo kuti. Nice one. Munoita nezvi? Ini ndiri muimba ari muZimbabwe ndoimba Sungura kana kuti museve. Museve. Munoimba mune bendi kana kuti munongoimba munoita musicians ekwayo? No, ndine band rangu Hwezha Express. Hwezha Express, yes. All right. Muri best kupi so far? Kuchitungisa. Yeah. Uko kumakomrade kwana chinzi ko. Yeah. Ari seko mkomo wedu chinzi. Rupora, rurarama ndiro simunhu anga ari kurwadzwawo nenyama but zvinoita. Yeah, zvinoita. Saka titaurire hiti yenyu yamakamboita ingazikanwa nevanhu kunze kwenyika nevemuno muZimbabwe. Handina one. Ndine mahits. Ndine nziyo dzakawanda dzinosanganisira ndichitanga kuimba Wana Melisa, Zvipone Tariro, Secret Number, Baba Wanomsa, Maoresa, ndedzakawanda. But mukona zvinoitika manje nziyo dzenyu dzakawanda hadziwanike painternet. Toita sei kuti tinoita kutokumbira imimi ka permission yenyu pamwe dzimwe dzine macopyrights dzinonetsa kuisa painternet. Yeah, dzese dzine macopyrights because muZimbabwe ndiri under Zimbabwe Musicians Rights Association Sungura. Saka vanokontrora copyright act yenziyo dzangu dzese. All right. Saka hadzitomboita kuisa kana paYouTube? No, paYouTube ndinokutendera yangu. But kana ine copyright inonetsa futi? No. Tokona kutry kuisa but kana ine copyright ndotoibisa. Because zvinowinza ma-problems. Handiti. But tinogona kuzviita zvedu. But anyways, right now imimi manje tiri muHarare. Mamuchitaura kuti makamboenda kuChinoi? No, I was born and bred in Chinoi. All right. Yeah. Kupi kuChinoi? Kunyan section. Okay. Yeah. Kusaka muHarare muno muri kuita kei? Ndokwakumba kwangu. Ndakauya I moved from Chinoi kuuya kuchitungisa. All right. Yeah. Mune mukadzi nevana? I'm married to Liliosa. Tine vana vatatu, Kiki, Keila na Kiara. Right. Apa zvinofadza izvi. Mune makore mangani kana muchizvibvumira zvino? Ndine 38. 38. Muchiti mwana kai? Apwere vai. Apwere. Nguva ichiripo kuimba? Nguva ichiripo. Ndiri pwere. Hopefully papa gore rino munobudisa album iri titarisira ipapo tirikona kutangira ipapo. Ipapa so. Hakuna 2 months kumberi. Ndobudisa every year munobudisa album. Yeah. But my albums like I said pangana achitendera kutendera muZimbabwe muno. Indogara kuCanada. Tinoda kuti takaisa paYouTube ka. Vamwana kunze kwenyika YouTube is worldwide. Yeah. Music yenyu yotenderera moti pama-phone number. Phone number yenyu yekucontactwa nayo ichi manager wenyu kana yenyu zvese. No, you can have mine. Taura izvi. 0773 688 482. Idzokerere futi. 0773 688 482. And that's Sita. Ndonzi First Farai. The Prince of Sungura. The Prince of Sungura. Yeah. Inini kutaura chokwadi asandambokunzwa ndatokutaurirwa naElder. No, yeah, we've been for long. Taridza magitari tese kwenguva yakareba. Oh. Yeah. Nevamwe Elder vekuJamaica. Yes, I. Tiri paChelsea tiri kudya mari, tiri kunakirwa. Hatakatadza kudya mari. Munonwa bhiya here Jamaica? Yeah, taurei. Mira akusote mpano. Thanks. Rakadai wewe? Yeah. Hanzi rakadai wewe sha. Rakadai wewe. What is it? One coat. But anyways, tiri pakufara ipapo. Toda kuti mimi semunhu mune ma-videos. I have got plenty of videos. Saka ndo awana seini. I'll make sure I get them. Because inini I've been trying to push ma-artists ekuno. Like I said, vane Sungura vamunonetsa. Because Alec Macheso, Japreza vatomboda kuti ndiise music yavo. Because vanozviisira vega. All right. Maozviona. Inini mostly munhu wandakapusha ari outside Zimdancehall Matthias Made. All right. Vamwe vese it's kind of a problem. You know what I mean?
No, ndogadzira ipapo tono. Because unoisaka, then somebody say, you know, be some music yedu ipapo, zvinonetsa German. Maiziya. Rega toni. Zvinobuda neiti. But number yenyu muchandipa zvenyu after ndikitapika zvatirikuita izvi. I'll give you the Nito. I'll sort my videos and stuff. Yeah. Because sometimes video, you know, we're saying a different picture than song yacho cheza. Tenda kuona drama yacho kuti choreography yenyu yakamira sei. Hakana problem. Pane zvimwe zvamuda kupamidzira panyaya ide. Yeah, I'm coming on YouTube. I know already I've been there. I was there. Ndoda kuti vanhu vagachire sezvandiri out there or within Zimbabwe. I need your support, my fans. People out there, please, I need your support. Vanhu vanokusapota as long as muchizoexposa kune vanhu kana makasununguka. It's okay. Because music yedu kai manje kune Zimdancehall yakakutsikirirai boys zangu. Imi makatanga kudhara, mumwe munhu akatanga nezuro boom beto akuenda kuCanada naJaprisa. You understand what I'm saying? Yeah. Saka ipapo because my music dzeyafana dzizhinji hadzina macopyrights. Saka tokona kudzipusha zvisina problem. Music dzenyu manje dzinonetsa. Even vanhu vazhinji veku-UK, Canada, Australia vanoti tikuleka Sungura painternet. Tikuleka traditional music yedu yemuZimbabwe. Because manje song yeZimdancehall inorekodwa kuseni masikati yato painternet. I know music haisi kutengwa kune Pirates andiri. But we have to meet halfway. Somehow, somewhere, have to help one another. Yeah. Saka imi mamene imi munoda paitwe sei papo. Pirates yakakuaffect Tyre. Chombo chehondo chaicho chemass distraction. Yakatiponda. Saka muri kuita mashow here mai. Sure amgoma. Makapedzera kuita. Pa-weekend baba. Kuita mashows weekend yese. Kupi kwacho? Friday, Saturday, Sunday chino. All right. Zvinofadza. Chidzokerai namba yenyu yaitipetse interview yedu. 0773 688 482 kana kuti 0777 071 317 0777 071 317. Pio Farai. Pio is late. Right. The first Farai. The prince. Yes, I'm the prince of Sungura. Other class. You're the prince Farai. You're the first Farai. Yes. All right. Yeah. Memorasta uyarapo. He's my elder, my big man. Rasta arukunwa tea, akusevwa tea. Yeah. That's his food, I know. Tea and Yabo, iyo yatobo. Mad Minox. Mad Minox. Nice to meet you. Titaurire kamuna hama neshamwa dziri kunze kwenyika dzamuda kumurisa. Vakawandisa ndikawadoma mazita nyepe. Hama dzangu dzese muri kunze ikoko. Taurai kana mumwe ari kuEngland kana chingo taurai 5 chete. All right. Ndina tezvara wangu ari kuAustralia. Anonzi Chamnorwa Kaputa. I've got a brother in England, anonzi Kezias. I've got a brother in Australia, anonzi Gaylord. I've got a sister in Canada, anonzi Millicent. Ndina tete vari kuAmerica, vanonzi Susan. Vese vavo ndinovakwazisa. Vape sando dzavo vasimbisei. Rasta weti uyo arikuti zvakawari. Aiwa zvinofadza ai ndafara zvangu kuonai. Sezvo ndichifamba ndichingoita ani ndakuexplain nayo zvinofamba sei ka. No, it's one. Handiti kavamwana anofunga kuti tiri kuita zvekungobatirirana matsvimbo katisi kutyidzirana panapa.
ndakuchikidzira ere rasta never handiti kana kuita zvine love mukati one love rudo rwakakomba correct hawa tafara hallelujah thanks very much thanks